Ini ndiri musikana ari kuma late 20s. I'm not yet married hangu. Zvakaitika ndezvekuti when I was growing up, ndave kuma form 4, ndakadananawo nemumwe mukomana was very close to my family when I was young. But mukomana uyu tisati taidanana akandiudza kuti akambomitisa vakasiyana nemukadzi, and mukadzi wacho akatozoroorwawo kumwewo, so takadanana hedu. Ndaimuda iye achindidawo zvakanyanya. Aibvawo kupuwa background, but handina kuita basa nazvo. So vekumba pavakazonzwa about this, vakarambisisa. Ndakareceive all kind of threats kubva kuvabereki. Asi handina kurambana naye, ndakangoti amire since ndaive pateachers college. Ndaifungira kuti maparents aida ndipedze course. Ndakapedza course, ainge aunganidza mari yekuroora. Tatotenga midziyo yedu, kubhadhara ku-TV sales. By then aigara nabamukuru vake, ndokwaiisa zvinhu zvacho. Ndakapedza course yangu, but vabereki vakaramba. Reason yavo vaiti munhu akambomitisa uye wakadzidza kudarika iye, so hazvizoite. Vakaramba vakarambisisa. Mukomana akamboti tizira, asi ini shuviro yaida kuroorwawo zvakanaka. Zvakazorambisisa tikasiyana hedu, moyo ichirwadza. My parents were happy pavakanzwa kuti tasiyana. Ndakazodananawo nemumwe mufesi, takambochovha 2 good years. Ndaingoziva mafriends ake chete. Ndakazobata foni yake kwakuona mine nhamba dzakanzi maichiremba, surname yemufesi. Then I checked profile pic. Ndakanyumwa kwakuvhura that chat. Vedu wemufesi uyu akanga asina kuroora, asi musikana uyu aizivikanwa kumba, aiclaima kuti tagarisa, but aiti havana kuroorana. Saka mukomana uyu aingotsika-tsika. Ndakamubvunza about that, ndopa akazotaura chokwadi kuti vanhu vekufamily kwake vanoda musikana iyeye because she comes from a rich family, but iye haachamude nenyaya yekuti haana respect. Ndakachema hama dzangu kwakuona kuti apa nenhamo yangu hapana chinobuda. Kwakubva ndasiya. I was heartbroken veduwe. Mufesi wekurambwa nanaMoms akabva azoroorawo. My parents vaiva nemunhu wavaida, asi ndaisamuda. Munongozivawo ladies, kupiwa munhu kwakangooma, zvinoda munhu wokuzvitsvagirawo wega. So now, relationships angu ndave kusangana nevanhu vasiri serious. At the same time, my parents, they are now regretting because ndiri kukura. Vakuti ko hauroorwi nei, ndanga ndamboramwa zvekuroorwa zvacho. Ndongoita hangu zvekutsvaga mari because ndichiri nebitterness nezvakaitwa nemaparents angu. Ndisimbisewo vedu ndikwanise kuvaregerera.